Sorry. Pamusoro nyaya dzatinadzo mugari titaurire kuti tinonyangana muzuva pamusoro ichaka nevadare nevanhu vese vakatikomberedza. Muzuva ranhasi tine nyaya dzinokwana nhanhatu. Panyaya nhanhatu dzatiinadzo dzakwana mapezi ose dzinoita 4. 2 takamirira vanogona vari munzira vari kuuya. Ndo nyaya dzatiinadzo muzuva ranhasi. Saka pane zvino tichatanga nenyaya yakamhangarwa naStephen Jesse Mandeya wemubhuku raMagadu achimhangarira Cephas Chitungo ari mubhuku raJanaso. Claim statement: Cephas Jesse Mandeya anopomera Cephas Chitungo mhosva yekumudzingirira neBennett. Nokudaro Stephen anoda kuziva chinangwa chaaida kuita kwaari neBennett. Mazvita Jesse Mandeya uya tisangane, uya wamire pamberi pedare. Uya hako pamberi hapo. Chibhegi si hako. Uya hako pa 3 meters. Yako pa 3 meters hapo. Pane zvaerengwa. Right, uchasimudza ruoko rwako rwerudyi uchiteedzera zvandinenge ndichikutaura. Ndamira pamberi pedare raIshe Mandeya. Ndichida kuti nditaure chokwadi. Mwari ave mubatsiri wangu. Mubvunzo wangu wekutanga, pane zvaerengwa nemunyori, pane here zvauri kufungira kuti atutsira kana kuti zvasirira tisati taenda mberi? Hapana. Zvakatonaka zvakanaka. Alright, unobvonoka pako pasi. Tiraidzirawo Cephas Chitungo. Ndamira pamberi pedare raIshe Mandeya. Ndamira pamberi pedare raIshe Mandeya. Ndichida kuti nditaure chokwadi pamberi paIshe Mandeya nedare. Ndichida kuti nditaure chokwadi pamberi pedare raIshe Mandeya nedare. Mwari ngaave mubatsiri wangu. Mwari ngaave mubatsiri wangu. Pane zvaerengwapo, pane here zvamunoda kututsira kana kubvisa? Ndingatoda kupuka kuti ndingade kututsira kana kututsira. Makasununguka. Pandiri kupomerwa mhosva yekuti ndakamhanyisa mukomana wekwamakore neBennett manyepo. Ngei muchiti manyepo? Ndina kumhanyisa neBennett. Chakaitika taitoenda kunoraura musi wa24. Alright, Miremis. Ngauye pano tinzwe mukomana. Somera nchadroko. Une makore makani? 26 years. Wakamhanyiswa neBennett. Wakamhanyiswa neBennett. Yes. Nani? Nachitunga. Wakaenda mapurisa? Wait. Nemhaka yei? Ndakatanga kuti ndikatanga ndautsvesha kuti vanochina. Criminal case ke. Hatibvumirwi kuti tiite mhosva dzakadai so. Inyaya dzemapurisa.
semunhu wekuziya ndida kuti ndizive kuti chinangwa chake chakanhwanyisa chiri chii. Zvinotaurwa nemapurisa. Une imwe mhosva yarumpomera besides nyaya yekuti akakumhanyisa nepepa. Gara pasi. Kogara pasi. Next case. Imwe nyaya. Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifambira. Obvious refu na achimangarira Patrick Nyasango. Claim statement. Obvious refu anorambidzwa kutora mvura panzvimbo yaakapiwa naishe pamwe naSabu. Obvious refu. Obvious refu ngawe. Jasimudza ruoko rwenyu rwerudyi. Ndamira pamberi peshera, ndamira pamberi pedare raIshe Mandeya. Pamberi pedare raIshe Mandeya. Ndichida kutaura chokwadi. Mwari ave mubatsiri wangu. Tiri kukukumbirisa iwo wachauya pamberi pano kana tiri kutaura nyaya dzedu ngatirege kushandisa maoko. Tinongotaura nyaya yedu takamira segatiri, tirege kushandisa maoko tichivisa maoko. Pane zvawerengwa pane here zvauri kufunga kuti zvatutsirwa kana kuti zvasiyirirwa zvakatonaka zvakanaka? Alright, ngambonogarako pasi. Patrick Nyasango. Ndamira pamberi pedare raIshe Mandeya. Pamberi pedare raIshe Mandeya. Ndichida kuti nditaure chokwadi changu. Nditaure chokwadi changu. Mwari ave mubatsiri wangu. Pane zvataurwa nemukomana uyu refu. Pane here zvamunoti kudii nenyaya muri kupomerwa? Ndikupokana nazvo. Ndakamupa pekuti atore mvura. Ndakamupa pekuti atore mvura. Waizonetsa nevaridzi vetemo racho kaSabhuku aiti botishande naye. Ndakamutsvagira pamwe pazasi pacho vatsiga avatora mvura yake. Alright. Iye ari kuti mvura haisi kusvika. Akakutaurira here kuti pamazomupa mvura haichasviki? Haana kutaura. Alright, hamusi kutozviziva. Hatombozviziva. Ndoda akatotaura pamuti akatogadzirisa. Alright. Alright, imbogarai pasi. Andiseberai uku. Uya refu uya. Sabhuku ari kuti hauna kunditaurira ba kuti pamandi pamvura haisi kusvika takanga tichida kuti isvike kumunhu. Sabhuku ndakatombotaurira musi wekutanga pakantaura kuti dzika padzasi. Paanotaura dzika padzasi ndakatombomutaurira kuti Sabhuku pamanodzikisa apa mvura yedu haiitiba. Nenyaya yekuti pakaiswa masaka akawanda, pane filayers yemasaki inongoverera nguva ine basi. Mvura yakangoona senhasi ndipo inoverera. Udzasi wakudini akudzike mvura. Mvura yakangomira kudini kunaya akuchadzike mvura. Makamutaurira? Ndakatomutaurira musi wekutanga tanga pakatodzikisa. Akati udini? Akati yodini isa anambopoka naSabhuku. Ndakabva nadini ndaisa mvura pakataura anambopoka nayo. Payakazotadza kuenda wakazodzoka here kunomuudza? Ipapo pakandorema ndakatomutaurira kudhara Sabhuku. Musi wekutanga.
Alright. Achitira kutondise baba. Alright. Sabu. Kupa chikonzero chakaita kuti vamwe vacho varambe ndechei papiwa naishena Sabu kuti mwaimese Zvakanaka. Awo kumanawa ndione komiti yana mapira kare yefish pondiria hii. Saka wakati mukomana kuti tisenza naye unenge wakamboisa mvura pombe yake mukomana before zada kuchangamira. Vambonetsa. yakamangarwa here kubhuku kwasi kwamuri Sabu. Iye anotaura baba weso kuti kwazi uyu afanira ise pombe yake bomu kuti tione sikuzwisisi. Itaitarisira kuti dai wakamangara kwamuri kuti uyu ari kutivhari ari kutiisira muti mupaipi kuitira kuti mimi mudini mungadai makavadaidzazve muimutsiura. Ndakatofunga kuti kumana cho timura cho vanomapira kare wakadino kataura ndona ndofungidzira kuti asini konvu nazvo. Saka zvamazizwa kuti paipi yake pamakati amwe mvura isusvika aba manga musina kutaurirwa zvamataurirwa pana pamuri utini. Ndataura zvine chamuchinjira kubva mvura yacho nomukwira pamusoro toda ari kumwa wamwe pacho pamusoro pacho kutoda kungoite panoita pamusoro pacho. Mvura Sabhuku kana muchipa vanhu vanorejesta kusubcatchment kungwe subcatchment vanomborejesta. Saka murita zviri illegal ke. Nti munhu akauya kwamuri akakusuma kuti anoda mvura mukaiona makufanira kuti ari nesubcatchment. Saka muchaita sema uchatanga uya nemari dzekuchera wacho ndazotori mvura yacho. Haana zvirimwa here zvaada kuchengetedza kuti safa. Watu wali medical. Ndinaso. Wali menyiva. Na banana nemapwe. Mabanana. Saka chibatsira naye then register mvura yake. Itai kuti Sabhukuka ibasa renyu kuti muchengetedze vanhu nenharaunda yake. Manje mukati uyu auya imi muri kukundwa simba nevanhu vamunotungamirira muri kuti vanhu varamba. Saka basa renyu ndere handi ndi Sabhuku. Avo vacho vakazvipa vegerera ndi makawapa. Saka munhu wamakapa mvura anorambidza mumwe munhu ari kudawo futi mvura. Shandisai simba renyu handizve. Garai basi. Next case. Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. iri pana Headman Mandela 2 achimhangarira Habba Kukujani naNyaradzai Janasa. Vaviri ava vanopomerwa mhosva yekupiwa. Jana Habba anopomerwa mhosva yekupiwa stand na majanaso zvisingazikanwi naishe. Ndingadzokerera zvakare. Ndofunga zvakutaura zvisizvo. Jana arikugara zvisiri pamutemo mumbuku majanaso handizvo. Saka ndozvo aripo here Jana? Jana atuma mwana ivo vacho hapo. Uyatisanganika chama. Sinzero kwa marudzi. Vamira pamberi pedare raIshe Mandela. Vamira pamberi pedare raIshe Mandela. Ichida kutaura chokwadi. Ichida kutaura chokwadi. Mwari awe mubatsiri wangu. Mwari awe mubatsiri wangu. Tisaimira ukuru. Unonzani? Unonzi Andrew John. Baba vari kupi? Baba vapo vaitoita zvavanofanira achitendawo zvenyaya iri pamambo. Mune stand iri kwaJanaso? Makapuwa nani? Adzina Sabhuku Janaso. Makapuwa naSabhuku? Makatowaka? Asati awaka chipa kutogara. Pane chii chiripo pastand pacho? Pangoiswa zvidhina nemba isati kitchen isati yapera. Gara basi. Sabhuku Janaso ngawa? Sabhuku Janaso yaisangana naChangamire.
Jaruko Ruti. Ndamira pamberi pedare raishe Mandeya. Ndamira pamberi pedare raishe Mandeya. Ndichikumbira kutaura chokwadi changu chese. Ndichikumbira kutaura chokwadi changu chese. Mwari awe mubatsiri wangu. Mwari awe mubatsiri wangu. Sabhuku ndimi makapa Jana stand. Jana kumba ndakamupa sandina kumba stand. Makampa chi? Makampa chi? Jana akauya chiti ndrutsvaga munhu wekurima. Saka ati ndrutsvaga munhu wekurima. Ndakati munda ndogona kukuonera. Bati handi kundira toratidzana. Taenda kuratidzana. Bataratidzana munda. Tangoti inde ndijana. Jana ndakazomuzwa akuti ndine wana wakawanda wakomana. Saka ndakufunga kuti paite stand. Kana muti already kana makuda kuti zviite zvestand. Tofana kuenda kwaishe nokuti ini handizivi kuti ishowana kuti chii nokuti ini magara muri wemuno mamandeya muno. Saka kana kuri kuti kwazi munofanira kubvisa zvakati handisati ndakuziva kuti munobvisa chii nechii. Saka kubva ipo papo sajani ndaida kuzombobatana nawo kuti ndiwo ati tiwete sekuno kwanga usiku uchabatika. Ndakapotanga kuabata pekutanga bhozi amene kwanga waenda kwamarango ndokwanga waenda. Mandazoti kuda kuchitanga kufonera nawo wachabatiki yangoti line busy. Saka ndinauzo foni yangu yakasvikira pakuzodona hayo yanga ine macontacts awo. Saka ndasina communication nawo. Makapuwe ini wakandipa 150. Ndechi wakandipa wachiti pane wakati wazi yemuromo pakasvika pamba bozo nditi imwe yacho bata yanga iri makumbo. Makapuwe kana kuti makachaja? Ndingati ndakachaja. Makapa muine komite re? Ndakandina sakashi. Muri 2. Inonzi Vidgo munoiziva sapo? Yeah, Vidgo ndoiziva. Ine vanhu vangani? Ine 5. Saka namuchiti makapa munhu nzvimbo muri 2. Zvoreva kuti komite yanga iripo here? Yanga isipo komite. Saka munoshanda mungori 2 chete village kwani? Hatishandi tiri 2 but ipo papo zvakaitika ndezvekuti ndati munoshanda muri 2 here? Hatishandi tiri 2. Saka vamwe vari kuziva here kuti mune munhu wamakapa nzvimbo? Ya ndingati vamwe ndakazovataurira mushure mekunge noti ini ndakandatoita zvekubva kubasa. Ndada kuti ane transfer here? Pasina transfer. Anogara muvillage menyu? Anogara muvillage amene mubarikana nematsapa here. Imi munoita zvekupa vanhu minda? Handiiti zvekupa minda but ndanzi vakamuchita ndamupa stand ndakamupa uri munda. Ndakamupa uri munda. But iye ndiye makamupa munda achigara kupi? Iresident yekupi? Yemamandeya. Muvillage man? Imi hamusi sabhuku here? Saka murupa munhu nzvimbo munhu hamusingazivi anogara kuvillage ripi? Migano yacho iri kubari ne. Aiwa. Handiti paanga ari kutouya achida nzvimbo maifanira kunge makatobvunza zvakazara. Madetails ake makanyora? Madetails ndakanyora. Mutemo wekupa munhu nzvimbo munonyatsokuziva here sabhuku? Ipo papo ndopa ndisingazonyatsokuziva wangu. But muri sabhuku ka? Asi mutemo wekuti vanhu vanogadzikwa sei hamuzivi? Ndinoziva kuti munhu kana achiuya sezvaakaita kuti akasvikira kuna sabhuku achitsvaga munda. Ndosaka ndakabva ndazongomuti tikabva panapa tichida kuti tiende kwaishe. Pane makore mangani? Ndingati last year but 1. Saka muchiri munzira? Iye wacho ndiye akasiku uchabatika. Asi munda ari kurima? Munda ari kutorima. Saka muchada kuzouya here kana kuti muri kutsotsa? Tatoda kutouya nokuti iye wacho kusazobatika kwaanga rutetengo ndokuti Jani anga kungotenga. Jani ari kuti imimi akakupai $500, 500 US yekutenga nzvimbo. Mukamuchaja 1000 yekuti munozonopa ishe. Asi kana maakupa ishe ndimi maifanira kuzouya futi imimi nayo muri bega. Ichokwadi here? Ari kunyepa? Aiwa ndopa runyepa. Apo ari kunyepa. Saka ari kunyepa ndiani imimi naJani? Inini hangu pachezvangu ndizvimirira ini pachezvangu. Inini handina kumbotaura naye macharges iwe. Ndakatomuti tinofanira kuzosvika kwaishe. Ishe ndiye chataura macharges ake. Saka chii chinotanga kushandiswa kwenzvimbo nekubvisa zvinodiwa pakuti nzvimbo ishandiswe?
inini zvakatonishamisa sajani ndikubvunza imimi kuti chii chinotanga kuzivikanwa kwaishe nekushandiswa kwenzvimbo. kuzivikanwa kwaishe saka chii chinotanga kubhadharwa kwasabhuku mutete yake nekubhadharwa kwaishe. Ipo papo inini ipo papo handina unoti sajani inini wakanditi sabhuku munodelegatwa maduties nani naishi. Saka imi kana makutopuhwa mari koishe akati munhu iye handimudi munozoita sei? Saka imi matodyira munhu mari yake kana ndobva ndati Jani munzvimbo yoyoyo hatimudi, imi muchaita sei sasabhuku? Handi mari makatodya. Saka ndikati sabhuku makuita uori munoti kudi. Alright, garai pasi. Nyaya yenyu tichaipedza kana Jani aripo.